Mkwananzi promise Mkwananzi aiwa obatikira mu South Africa pano exposer aiwa machitidius ari kuitika mu the regime, especially panawo the compensation of my white commercial farmers. Achiti aiwa pane chitiko chichatukona chiri kutaurwa chatona chakamborambwa nemawo veterans pane corruption yakanyanyisa ekurohwa ipapo nescamming yakanyanyisa. Saka ndapinda mashuka muda nyongwa pana una promise Mkwananzi nyika yeSouth Africa tavakuona kuti nyika yese yakutongweza kuti aiwa ZANU-PF vakomana ava isinye ma-elections but necorruption yakanyanyisa. Saka ndapinda mashuka muda nyongwa subscribe like or turn on the bell icon. Timazvi news akusa vanyora vachiti Promise Mkwananzi, an opposition political activist, says he doubts the sincerity of Zimbabwe's Minister of Finance on the compensation of white commercial farmers who lost their properties during the country's oft violent and chaotic land reform program after 2000. The seizure of farms in an unstructured way helped to correct a major historical injustice but also left the economy in ruins. Amid agricultural collapse, disruption of downstream industries, food shortages, unemployment and poverty. Ndo mashuka mudatu papanapa na Promise Mkwananzi achiti aiwa anditombo understand ine ndine madoubts pamusoro pesincerity yenawo iyi yecompensation yema white commercial farms. Panapa achachiti aiwa Minister of Finance anditomboitrust noda kuti kangona pangotakwa nyaya dzemari obviously pane mumwe anenge achitonyora achiti aiwa pazvakaitika muna 2000 takaona kuti nyika yedu yakasara aiwa iri in a stampede. Takaona nyika yedu isara isina employment, agriculture yakabva yatocollapse, economy yacho ibva yatoita worse. Mashoko anotogona Promise Mkwananzi tichiona kuti aiwa he is advocating for change. Ndowakomana muzando change makers. Tidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Saka no subscribe or like turn on the bell icon.